MP wekuwange Daniel Molekile akabuditsa mifananidzo achicelebrata birthday kana kuti heavenly birthday remunhu akamenta kana kuti munhu aka-inspire Advocate Nelson Chamisa politics. Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndauya ndine nyaya ndangosangana nayo ndangoona yakakosha kuti tishare nevanhu vakakoshawo kunge imimi. So pamakore ayo kumashure uko kumunana 97 zvichienda, there was a man ainzi Lenmo Jongwe. That man ndiye akakwanisa kuinspire Advocate Nelson Chamisa nekuti akatomboita president weZinasu ukazotarisa matsimba ese iwayo ndo matsimba akazotera na Advocate Nelson Chamisa. Pakazofa murume uyu ari muprocess yekuzodzidzisa murume uyu kana kuti yekuinspire ndo pakazotanga kusimuka Advocate Nelson Chamisa mupolitics nekuti ndo pavakabva vano itawo MP wekuwadzana kuwadzana ikoko ranga ritori seat ranga ritori ra Lenmo Jongwe. Iye Lenmo Jongwe chinhu chakaitika paari ndechekuti anga accused kuti auraya mudzimai wake, so paakabva anoiswa mukati akamirira kuti achazonotongwa nyaya yake arimo mukati, ndipo paakabva abva afawo ari mukati momo kusaziva kuti zvinhu zvakazonyatsofamba sei momo, but ndo situation yakaitika pana Lenmo Jongwe. So vanhu vakawanda vakaita sana Chibaya naiye MP wekuwange vakabudikira vari kucelebrate vachibuditsa mufananidzo vachirangarira murume uyo anoitwa Lenmo Jongwe. Ende tikada kutarisa nyaya idzi tiri kuona kuti Advocate Nelson Chamisa munhu wekuti anoinspire zvakanyanya. Ukada kutarisa pana the late Morgan Tsvangirai akamumenta inspiration yanga iripo futi, but akamumenta ndiso choona kuti gore rakazofa Tsvangirai mukomana anozombomira akabva ngoita take over chigaro chepresident because anga aifamba nguva yese achiona matsimba ese aifambwa nevakuru ivavo. So apa is the same guy zvekare watotora nezvake anoitwa Advocate Nelson Chamisa aimbova lawyer rapresident Emmerson Mnangagwa. So kureva kuti paakamboinspire na Lenmo Jongwe akabva apindira ipapo paMP akaita zvese zvizhinji zvakaitwa na Lenmo Jongwe, ndobva ainspire na Tsvangirai, ndobva aita zvakare opposition leader, ndobva aita lawyer manje anga ari lawyer pamashure apa ra president Emmerson Mnangagwa. Abeno, are you thinking what I'm thinking? Tell me what you think in the comment section.